Vanhu vedu vakawanda vanoda kugurisira, vanoda kugurisira. Vana vedu iye zvinotaura kachirungu kuti quick buck, quick buck. Chii chakupa vana vedu chinepfu chekutadza kumirira kuti kana kuti mari yangu ndinoiona mumashure memwedzi, kana kuti mumashure mekunge ndapedza basa iri, kana mumashure mekunge ndavaka izvi? Havasisina nguva iyoyo. Zvoitwa sei, Samanyanga? Kudzidzisana. Ndofunga ine vana vedu vari kukura ruchiva ruri kuvakonzera kuti vanofanira kungowana chinhu zviri nyore. Kana vakaita maquick buck vacho, ukavabvunza kuti, "Naimi, chii chamakazoumba paquick buck riya?" Quick buck rinoitawo quick to go. Haringoita quick kuuya chete rogara newe. Aiwa, rinoita quick come and quick go. Ndichiri kuyeuka, vaSamanyanga, tichakura, ndofunga munoyeukawo kuti iyo nyaya yamuri kutaura kuti zvinouya nyore nyore zvinoenda. Munoziva kwaimbori neimwe chitoro chaitengesa matafura nemakabati nezvimwe zvakadaro, chaitaura pachirungu kuti "Easy come, easy go", zvekuti ukangoenda kunobhadhara waitosvika tafura yako yakumba. Ukanonoka kubhadhara waisvika yatorwa. Vana vedu ngavashande, ngavashande, ende vopakura zvaibva. Vana vedu vamwe vatakakurukura navo vasina kuuya pachivhitivhiti, Samanyanga, vakati, "Ko tinoshandirei? Vabereki vedu vari kubva vatiunganidzira." Vana, munoona chimwana chine makore kana 12 chine kamuri yacho, ndo imba yako, ichi ndo chivhitivhiti chako, iyi ndo wairesi yako, iyi ndozvi ati. Zvakanaka hongu kuti tipe vana, asi tingavadzidzise sei kuti izvi vapiwa nababa zvavo zvine masimbawo? Mwana apuhwa njere dzekurarama, mwana aitwa empowered. Mwana apuhwa mari oro atengerwa mota, mwana iyeye afa because azive kuti motikari inowanikwa sei. Ende kana iwe wafa, unofunga kuti mwana wako anosara achasara achiupa mwana wako ndiani? Hapana. Mwana ngaadzidziswe kuti zvinowanikwa sei. Iye vana vacho ngavateerere mani, ngavateerere zvavanotaurirwa kunzi zvakati zvakati. Ngavasachiva mwana wepanext door kuti aita motikari, saka ini ndofanirwa kungoita motikari. Hauzivi kuti baba wemwana iye motikari iye vanaiwana sei. Shoko Ende makukutu. Sevangu vana, inini ndine mbiri. Vana vangu havafanirwi kutifunga kuti ndavana vaOliver Mutukudzi saka ndinobudirira. Handizvoba. Haubudirire nembiri yangu, unobudirira nembiri yako. Senza, uite tunhu twako. Inenge ndiripo ndichikugaidha chete kuti ita, pinda apa, ita izvi, ita izvi. Mashoko Usafunga kuti makukutu. Ndinochauya nemari ndichikuti, "O mwanangu, mari, ubudirire." Hazvigoneke. Mashoko makukutu echenjedzo atiri kupiwa naSamanyanga kuti vana ngavashande. Vana hongo vangariritirwe zvakanaka nevabereki, asi ivo vanoda kuita upenyu hwavo. Ndosaka muchizonzwa mukutaura kwedu muupenyu kuti kana baba naamai vafa, zvinonzi, "A ah, vakafa nezvinhu zvavo." Hapana anofa nezvinhu zvavo. Munenge musina kudzidzisa vana kuti profit haidyiwe, upenyu hunofamba sei. Saka tiri kuenderera mberi tichikurukura naSamanyanga. Tambira ungotambira, unotambira washanda. Ndizvo zvanzi, shandai mozodya. Samanyanga, munofunga kuti kune vamwe vasina zvipo here imi? Hakuna mwana asina chipo. Ende vana vanotaura kuvabereki kuti, "Apa ndini uyu, ndo zvandiri, ndo zvandakazvarwa nazvo izvi. Mwari ndo zvaakandipa kuti ndirarame nazvo." Asi isu vabereki hatiteereri vana. Tinongofunga kuti because tine ma60 years saka mwana haanganditauriri. Ndofunga maona, ndokupai mufananidzo. Pane mwana akagadzira chibhora chake chechikweshe, akutamba chibhora cheche apa pachasvikorova chikabati, magirazi. Vabereki vakapengera girazi iroro zvekuti mwana akatoshaya kuti, "Ah, kunemi kuiro girazi riri important kuita seko irori?" Mazvana, instead hapana kana pavakazombo chivawo kana kumupembedza. Shot yacho yaita yakanaka zvekuti dhu yazopwanya girazi. Handimi kuzviona? Ndo patinotadza ipapo. Vabereki vaifanirwa kutanga vati, "Maiwe, maiwe, maiwe, marove makaviro avaita bhora rako keri, maiwe, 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 ah, izvi zvakuna akadaro." But aufunga kuti bhora rako iri dai watambira kuside. Appreciate your child first, wozomucorrecta. Then mwana iyeye haambofa akavhiringika musoro, haaconfusiki. Anotoziva kuti, "Ah, I'm good, but ndatadza." Ndizvozvo, mashoko anosimbaradza vabereki, nokuti dzimwe nguva tinotambura netunhu tuduku duku. Hanzi kana vana vedu vachiedza kuita zvimwe zvinhu, dzimwe nguva vanopoya poya, dzimwe nguva vanokanganisa, vanotiputsira zvinhu, asi isusu ngatirambei takangochama chete takasimba. Tofanirwa kurerekera semunhu ari kugerwa. Akati anoda gitare, mutengerei gitare. Akati anoda bhora, mutengerei bhora. Akati aiwa, ndakuda raketi, mutengerei izvozvo. Imi teedzai chete, mwana ari kuzvitsvaga kuti pake chaipo ndepapi, ende iye ndianopaziva, imi vabereki hamupazive. Asi anoda simbaradzo, anoda kutsigirwa, anoda kurudziro. Ndanzwa Samanyanga muri kutodada ne60 years. Ah, neniwo dzangu ndinadzo. Vadiwa vatariri, mukudziona 60 years dziyaka, vana vedu vakawanda tiri kuona vari kutadza kudzisvika dzimwe nguva neupenyu wouyanga. Mukachidimuka diki diki, nokuti chiringazuva chokukwikwidzana nesu zvakanyanya upenyu hweuyanga, takatarisana nemakore atasvika awaya, munoda kuti kudii kuvana vedu? Kutaura kwatamboita pekutanga pepe, hakuna chinokunda hunhu, kuva hunhu, kuziva kuti mubereki atukwe. Ende mubereki haasi akakuzvara chete ka, amai vakuru kwauri chete, amai chero waona ndaamai vako. Kudza vabereki ivavo, teerera zvavanotaura. Izvozvo haupinde mumatambudziko. Ukaona kupinda matambudziko, pane pausina kuteerera. Ndachida kumbonzwa kuti sebasa renyu rakakura kudai, tinoziva kuti kazhinji munhu anopiwa mikombe, dzimwe nguva anopiwawo zvekunzi tatenda nezvamaita. Mine mikombe yamakambowanawo here nebasa iri, kana kurangarirwa, kucherechedzwa kuti vaMutukudzi, tacherechedza basa renyu? Ndacherechedzwa kwemakore akawanda, ende zvindozvitenda kuna Mwari, of course nemudzimai wangu, because ndiye anondisunda kuita zvandinoita, ndiye anotsigira kuti a ah, carry on. Mikombe kuti ndizive kuti mingani, ah, zvakuda kutenda pandakanyora kuti ndione kuti ndakaita zvipi ndezvi, asi mikombe ndinayo yakati kuti. Tinotenda vatsigiri. Vadiwa tariri, munongoziva kuti kana tinoita zvinonakidza zvakanyanya, zvikamu zvedu zvinoita sezvinomhanya. Muzvikamu zvino tanga tiri kutaura naOliver Mutukudzi Samanyanga. Zvatavatiwo Samanyanga, ini VaMadhuve ndaakuti ngatisangane muchikamu chinoteera. Neni nangarami mune DJ, neni nangarambe DJ seiko? Neni nangara iwe une DJ ona, weni nangarambe DJ, weni nangara iwe une DJ ona, neni nangarambe DJ. Shanda mwana iwe, shanda nesimba. Kwenyu kumishando ndinosvika, handisake ndinaremakadza wani. Ndeshandira mhuri yangu, ndeshandira mhuri yangu varume, ndeshandira kurarama, ndeshandira kurarama vakomana. Basa rangu kufara, basa rangu kutamba varume, basa rangu kuimba, basa rangu kushanda iwewe. Neni nangarambetije, weni nangarawetije seiwo, weni nangarambetije.